gift Ostallos Siziba anozikanwa nokuti aiwa is an aide, a lawyer kuna advocate Nelson Chamisa who are fighting kuisa change munyika yeZimbabwe. Yesterday anoisa a post wananyanyasikuona kuti aiwa this guy is eager and he is moving diligently kuisa change munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko atokwa naOstallos Siziba awane emove yaanoonekwa nevanhu kuti anofamba machira mune dzimwe nyika nemamwe macountries akuti munyika yeZimbabwe mune change. Not subscribe or like or turn on the bell icon. Tivina paendo pake Ostallos Siziba anoposta mapictures amukuona ayo onyora achiti just returned home from the 2024 Africa Conference in West Africa, where we connected with innovative thinkers and leaders from every corner of our continent. We are grateful for the opportunity to learn from fellow change makers and contribute to our continent's progress. Africa shall rise. Ndomashikwantoka na Ostallos Siziba sezvamuudza kuti Ostallos Siziba anoziva kuti muAfrica, especially muSouthern Africa, mune maleaders anokuda kuconsolidate power chete, but when it comes to service provision, the rule of law, they neglect those aspects. We had an opportunity to meet with some change makers. Vanoziva kuti ndo vanokonzekisa change, vanhu vane opportunity kandi vane chipo chekugona kuisa change munyika. Anosangana nevanhu vakadaro kuti anongoti muAfrica at large pamwechete nyika yeZimbabwe change yakadaro vakaisa sekuti ive neimpact kuti zvizowane social change, economic change, munyika moye neemployability, vanhu vakwanise kushanda zvakasungwa zvakanaka. Ndomasvika tuna Ostallos Siziba anouya achiisa vagari venyika yeZimbabwe tichiona kuti ndo vakomana vari kuita mamovements, vari kuita mamoves kuti nyika yeZimbabwe wandosununguka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Apinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.